hazvinetsi kuongorora kuti mukadzi uyu anochengetwa here kana kuti haachengetwi. Hazvitombonetsi ende hazvitombonetsi kana kuzviongorora. Kana iwewo cheche murume uri mumba iwone mukadzi wako, zviongorore kuti mukadzi wako iwewo zamu rake chero chero rakaita sei. Zamu remukadzi anochengetwa nyangwe rivate sei, asi rinoramba riine nyama nai. Rinoramba riine nyama, rinoramba richitaridzika kuti iri zamu. Yes, rakayamwiwa, rakadii, but izamu. Zamu remukadzi asingachengetwe rinoita semudzonga wenyama. Wesi kana ritape mahombe rinoti kureba kudai, kuita chimudzonga kureba kudai, zvokuti akakota murenge rakareba, rakasvava, rakaita kuonda, rakaita kuonda. Ubva waziva kuti pakaipa glow. Unonyatsozviona wega kuti aiwa mai avo vari kuchengetwa, skini yavo yakanyatsoglowa zvoko. Amai glowai chaizvo chaizvo, mai avo vari kuchengetwa. Vasingachengetwa unotoona skini kuti aiwa yakakwasharara, kuti uti iri kuzorwa vaseline, kuti uti camphor in grams here, kuti uti chiko chiri kugentle magic owara what wara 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 wara. Handiri maize zvinongokuratidza wega kuti apa baba havasi kutombochengeta mukadzi wako izvezvi zvawakuona kuti ange chachimwe chinhu mumba imomo, nekuti hausi kumuchengeta. Tikamutora tikanopa baba wepa next door apa 2 months chedze, unomushaya mukadzi ye, unomushaya zamuramira kudai, zamura zara nyama kudai, matama auyaya skini chacha yekuti hey, ndiwe here mai ruva vayava, ndiwe here baba Bridget, mai Bridget vayava. Unozvibvunza wega nekuti aiwa ari kuchengetwa. Saka mukadzi wako ari kutaridzika sekunge hamene chimwe chinhu, nenhau yekuti baba hamusi kukwanisa kuchengeta mukadzi wenyu. That's why muri kuchiva. That's why muri kuchiva. That's why muchiti mukaona vamwe vakadzi mumastreets munoita kurweva rute. Chengeta mukadzi wako zvekuti raini rose ruwa rwose runoshamisika, runochiva. So kuita kuchiva so rudo rwenyu kuti vakomanaka, ita kuti mukadzi wako azezese so mamunogara so. Kuita azezeswe, azezese vanhu so vamutye kana kusvika padhuze so kuti vakomana vanosvikika here, vanotangika here. Vamwe vakadzi venyu vari kuzonyengwa, muri kuzoita kutopa mukana wekuti vanyengwe nevamwe varume nenhau yekuti murume anenge ataona kuti mai avo vari kushota chakata. Handiti tarisa kana ganda ravo ungati havazore mafuta, tarisa kana zvipfeko zvavo ungati havana murume anovatengera. Saka vari kuzosvika naizvozvo. Kana vasvika pepeo vati shumari shumari shumari, ivo vanobvumaka nekuti vanenge vachiziva kuti pamwe ndikadana nababawa ndichawanawo mari, pamwe ndichatengawo tuhembe, pamwe ndichatengawo mafuta, pamwe ndichatenga. Musatendere vakadzi venyu kuita zvekuti vanyengwe nevamwe varume. Mukadzi chacho anowana zvese kashoma kuti vamusvike moti, kashoma kuti vamusvike. Vanenge vachitotya kutoti maiwe nababa vaya, nekuti kuchengetwa kwemukadzi kunongoratidza kakudiwa kwake. Tikana tichiona uchichengeta todzo kuti unodiwa zve. Saka ita zvekutoti vatye. Chengeta mukadzi wako zvekuti ruwa rwese runondengendeka, raini rese pasi pese pachiita kutinhira pane rudo rwenyu naye. Dai vakadzi venyu